chiro wakaromba sekuru tacho vanoda kubata kupisa vanogonda hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva kwakadii kumba kwamabvazu indawo mangofamba muri vana vadiki diki moga kumatare nayo vasuko sakangosarana baba choita mai vakashaya saka baba venyu semunhu mukuru varamba kufamba nemi mumatare kana kuti mangotirega titange kumbofamba tiri tega vana angorega tongotanga kufamba tiri tega vana ava ndikakuyang'anani muda kumanisa ntupo munango murora ndaverenga dare renyu pagirazi pangu apa ndiri kuona hamusi vemhuri imwe chete mumwe muroora here ndizvo sekuru murora ndoupi muroora ndeupi joy ndiwo muroora so ndikakuyang'ana nadzukuru ndikayang'ana pana mpepo ikuchitika paukara ndatarisisa dare renyu ndaona pane mhepo iripo iri kuteverana nemi pakurarama nepakugara mumusha makwatama kunyenji mafamba kwakawanda muchiedza kubatsirwa pamatambudziko amuri kusangana nayo zvino zvumara renyu asi dambudziko renyu riri kukunetsai paupenyu hwenyu harisi kupera kana munhu ana zina rechemewa maiki ndakatarisa pagirasi pangu ndiri kuona pane munhu ane zita rekuti maiki wangu sekuru arikoni ari kupi munhu anonzi maiki ndindivana mukadzi wakarukoni mukadzi wako aripi kazi wangu yali apa kotangwerani kuisa panguru pakati uraipa kareti naka anorikokana namukadzi wako anzi kokuisa baba mukuru pedyo nemukadzi wako asi uda kuti mukadzi wako atogara naakada mukoma wako here wati kugara pedyo nemukadzi wako pinda kwataita tangu upinda iwe karawe kunotenga ngazi pachena iwe mamunaendako iwe baba mukuru simukaenda kusiye munengene agare pedyo nemukadzi wako iwe puroka ndiwe puro iwe anzi ndiwe po okay apa ndikakuyangana iri pankope pangadekadzika tuteri asi ndikakuyangana kugona nenjara munyumba palibe zvinhu zvekukwata mabuno bwino chai kuchitika munyumba ndatarisa dare rako iwe mukomana iwe wagara pedyo nemukadzi wako uyo mukadzi akugona nenjara manje ndaona kurarama kwenyu kwamuri kuita mukati memba imba yenyu haina bonde chii chiri kupa kuti imba yenyu ishaye bonde naye vazukuru vangu achandidi sekuru kana mumba hamuna chinhu hamuna kana iye mukadzi naiwe mukadzi wacho chii chiri kupa kuti mumba mako mushaye raramo yakanaka pakutanga tatogara zvakanaka apa ndakatongozoona nekufamba kwenguva mabi angu haachakwanisa kuita chinhu asi panyaya dzacho ndakutongonzi ndini ndakaita sei ndakagadzira mabi angu nokuti haachakwanisa kuita sei kuita chinhu saka vanhu vese vangokomena inini kuti ndini ndini ndakaita sei ndakagadzira murume wangu asi nini handina kana chandinotomboziva sei kuti handina kana chandakabata kutangai utamanga utsogore hanzi ko chii chiri kupa kuti umhanye kumberi kudaro iroro kunyuma jana uri kunyuma chiita urumu nokuti atombofamba akatoneta asi ndinenge ndichingonzi ndini nehama dzemurume wacho dzongonditi ndini ndakaita sei go imwe ndakagadzira mabi angu imwapo ko naiwe po ndikangana dzina rako raukara naro ndorapa yako zita rekuti po iri asi izita rakatira baba wako kairi chivasekurere nhaka iri baba vangu vanonzi vacho pauro vacho ndakuwasara sekuru vacho umenya nhumba kai hanzi une chipo chekuridza ngoma kai
Steve. Mkumanisa. Unosanganisa ngoma asi baba wako waidzawo ngoma. Zvino zvomadzinza izvi. Ona Robert. Robert Ndikayangana ngani yawanta ikuchangani ngani mozi. Uyo ndikayangana so akugona palibe adasvakatira manja. Mkazi palibe mkazi adatawa adapita kumwe kwao na ngani yakurepera pamasa. Uyo ndikayangana mukabuduramo. Ndimamuna panota kubvara nawe mamuna. Cherechedzawo neRobert dare revadzukuru vangu vari papa rakada kungofanana. Uyo mukomana anonzi Paul ane dambudziko rekuti papa yemukadzi asisina mukadzi akaenda akarambana nemukadzi. Nekuda kwekuti mukadzi angangova mukadzi wekutarisa mumba asisakwanise kana kutombovakawo bonde nemukadzi wake wachona mumba imomo. Ndo zvimwe chetewo zviri kuitikawo pane munin'ina wake anonzi Mike uyu. Haasi kukwanisa kuvaka bonde nemukadzi asi pamazuva avo ekutanga vaitoita bonde raitonakidza asiko zvemudzimba mavo musisina bonde. Ndo zvakaitika kuna mukoma wacho anonzi Paul zvekare. Bonde rakanga rakunetsa mudzimba raPaul Paulo azotizwa nemukadzi, mukadzi oenda osara abhachura nhasi. Ndo dare riripo pakati pevazukuru. Iwe mukadzi arikoni? Iwewo Paulo mukadzi aripi? Sekuru wakazi akaenda kwangu. Unanga sakaza kupita yo. Une vakadzi vangani vakaroora vese chingosiyana navo vachienda kwavo? Awiri. Vakwana vaviri. Kwa Mike ndo kuyamba ero. Iwe Mike uyu mukadzi wako unaye ndiwe kutanga ero? Ndokutanga sekuru. Apa muna magore mangana makwatirana apa ndikayangana mwana palibe. Nazvino mune makore mangani maroorana nekuti ndacherechedza dare renyu ndikutoona kana mwana chaiye hapana. Hazvo. Tanitenedzi chose kuri kana mwana adina. Kana uyo. Zvimwe chetezvo na Paulo kana mwana wahaana zvekare. Mukadzi wadayamba wadatseya naye pada kukwatiwa pasata bara. Zvoreva cherechedza uchiona musiyano uripo ndewekuti mukadzi wako wakarambana naye akazoenda kunoroorwa kwaakanooroorwa. Ukambocherechedza iko kwakasvika kuita mwana here? Uyu wadakana nchichiro ataona patupi. Vese hawa isana misha yao wanapatisana nao wacho. Kulepera kumanya mata. Mumwe wacho wakarambana naye ko zvino tarisaona pagirasi pangu apa ari kubuda atova munhu azvitakura atova nenhumbu. Azikuona ngani? Madabo mlikwatama nayo manje. Tarirai muone nhau iyi ndo nhau yandiri kuona kuti makabva kare muchitambura nayo maneta kufamba mafamba Profita Kunyabezi. Ndaona makaenda kumaprofita kun'anga munaenda kumaprofita kun'anga asi dambudziko renyu riri kuramba kupera kuti mukwanise kuvawo vanhu vanoroora vakadzi mugara nevakadzi zvakanaka maponde achifaya mudzimba dzenyu muchiita mhuri hanzi zviri kuramba. Apa kutoziva kuti apa ndatosamsika ndoona iwe udakara padhuze nauyo uyo muramu wako. Apa asi kwese mambo uyo ndoona mukutaudza narini nakana kuti kufamba profita uchibata kuti uyo mukadzi wamwana wako ndiadamanga pomwe nomberi. Chiteererai muone nhau iri kuitika. Nhasi zvatondishamisa ndichiverenga nhau dzenyu mabudira dzikuita pagirasi pangu. Ndaona iwo Paulo unga wakatogara pedyo naJoy anova mukadzi womunin'ina wako. Asi kumashure kwese kumava musingawirirani musingatotaudzana mese. Nekuti iwewo pamatambudziko ako emumba mako, matambudziko ako apa kuti urambane nemukadzi wako, kwese kwawaifamba wanga uri kufamba uchibata Joy mukadzi womunin'ina wako kuti ndiye muroyi ndiye ari kukonzeresa kai. Zveshuwa sekunenge ndichingonzi ndini ndakachenjeresa ndini ndakaita kuti akadzawo vaende ndini ndichingosara. Saka iwe akazaba nguru akaenda muchaprofitari achari unonga kugona napanguru. Ko naiwe Joy chimbondibudira pachena kuti mukadzi wababa mukuru kana tomboti ndiwe wamurambanisa, unomurambanisa nechinangwa chei chaunoitawo profiti unoiwana papi, unozokwanisa here kutora baba mukuru kuti uvaite murumeyo? Aiwa ndikwanise tongori nawe kutongoti ungopomerwa hawo mhosva inenge ingonzi ndini ndiripo ndini ndakati. Paulo mukubata mukadzi wamwana wako ndiakusokoneza muchi. Mukadzi womunin'ina wako uyo ndiye uri kubata kaiwe kuti ndiye muroyi ari kukonzesa kuti dzimba dzenyu dzisamire zvakanaka. Zvakabvira
Sibozabvira papa ndakanga kuti mubeyangu wacho muningina hapana zvaatomboita nenobvesa naitombotooni mudzimai naitomwasanomurarana mbijana but totozoita umhuri yena zvinokwanisa kuti zivana ndiani hama dzine musikana iyoyo Joy wacho ndiani hama dzine musikana iyoyo okay tomboterero ndokuyangisa muntu ari kukudzongana munjirani ko nhasi ndikakwanisa kukuudzai muroyi wenyu chaiye nekuti pana Joy apa ndiri kuona muri kuita zvekufungidzira uye n'anga dziri kukutsanangurirai kuti Joy muroyi havasi kunatsoona kwazvo zvakatambanuka. Nhasi ndikakubatirai ine muroyi wenyu chaiye ari kukuroyai, munoita sei? tinokumbira regere kunomuroora tichizoona kuti tingaita tanho yambe pane iye munhu wacho kondikati ndi Joy hanzi ko ndakati ndabata Joy kuti ndiye muroyi, munoita sei? mungodza muningina chipana zviitika pamba pedu nemuroora wenyu mukatora muningina sagara sikubata kuona nkani yanu inazungulira apa mama adafiliseri pasara pai chitopera Iko zvino wazukuru ndiri kucherechedza nawe dare renyu, ndiri kuona amai vakafa, iko zvino masara muina baba kumusha uku, ndizvo? chokwadi ukuona uyo adapasira dzina napai Pakuberekwa kwamakaita ndaona iwe Pauro wakatumidzwa zita nababa vako rekuti Pauro vachikupa zita ravo, ndizvo here? chokwadi mama akadai kuti iwo apasa mwana dzina indifana kupasa warangu mama zvodambochiita kuti mama apasa mwana dzina Amai venyu vakagara pasi nababa venyu vakati, mimi baba matora zita renyu mapa mwana, inini ndiri kuda kupawo mwana sikana zita rangu. Makambozviona here zvichiitika kuti zita remutorwa mumusha amai venyu rinopihwa mwana wavo wavabereka? Zviripo here pachivanhu chedu? Hapana ukama kapa. Amai mwana wavabereka havana dzinza naye, havakodzere kumupa zita ravo, asi amai venyu vakataura nababa venyu vakati, ndiri kuda kutopawo mwana wangu musikana zita rangu nekuti iwe wapawo mwana wako mukomana zita rako. muramboripa farero Zvakaitika here zvipakati penyu? ya zvose sekuru zvitoripo mama wenyu kagara kana ndafiliseri angani machira Amai venyu pavanga vachiri kurarama vasati vafa vaiva nemachira here emudzimu? vaipeta nenganorapa wacho urwere hwaona adiki ihwohwo asi angani machira Asi vaiva nemachira here? ndisingazivi mumatumbi avo kuwana anasisi wangu asi ndikayangana so panopa madhara kana akadwara zvokuradza kumuka tanganya kusambikwa namwanasikana dzina ramama wako raitwa ati Maria Marita adani Ko chii chiri kupa kuti nhasi uno baba venyu kana vakarwara vanogezekwa nemwana sikana anonzi Maria? zviripo Ndiani anonzi Maria? Ndini sekuru. uri nani Wakadi hako mzukuru? Makadiwo sekuru. kuri dani kumuni Kuri sei kumba? Kumba kuri musha. kaburuda kamadhara kakataduka pakati apa ndionsona Bhurukwa rababa kana rakabvaruka ndiwe unosona? pakata Ndo ndakasiya ndaudzona amai. kani pasamashama manyazi wambo Hanzi nawi kwayakuenda uko kunonyadzisa uko kuti mwanasikana ndiwe unosonera vababa zvipfeko zvavo kunyange zvemukati zvikabvaruka? hongu sekukana twagezesa chaiko anotombowagezesa atowasambira Anotovagezesa shosho. made Sekuru. unosambika udayangana kuoni Maria, unogezesa baba wakatarisa pai? Ndakatotarisana kuti amai vangu pavairwara vakatondisedza kuti mwana wangu yakuno nokuti ndiri musikana ndakapa zita rangu. Saka ndine zvandai ndichida kukuudzawo kana ndaita sei kana ndara. Abva nditi baba vako kana akarwara anofanira kupota chiwagezesa ndini.
Kana chakudya ndinowabikira. Nyangu chekudya ndinowabikira. Ndinowabikira. Nokuti vakatosiyandudza mashoko kuti mwana wangu ini pandakufa nditi ndikukusira vana usare kutarisa vana. Saka bona yangana ava aifamba kunyabezi achipata kuti Joy mufiti apa fiti ndiwe. Saka uyo murora mutamutatano mumusha. Zvinochitarira one hama dzako dzaifamba kun'anga nekumaprofita vachibata kuti Joy murora ndiye aiva muroi. Zvinoiko zvinodarira kuti kududzira kuti iwewe ndiwe muroi. Muchaita sei nemurora? Ipapo sekuru pakuti ndiri muroi ini ndinozviramba. Nekuti ndina mai vakangotiti usare uchitarisa vana. Cherera dzikamo usamhanye. Mukati medarira mwanu zvinezvo. Iwe uri kusiva magate maviri ukauzwa muti kuti after mwezi mutatu ufuna kukumba mankwara uyu na uyu uikamu kana mankwara kuja pai ukumba aya mankwara isokulisamu. Hauna here kusirwa magate maviri wakaudzwa kuti wakagara unopota uchinochera muti wakati newakati uchera midzi uchisawo magato. Wakaudzwa zvekare kuti baba wako unopota uchichera muti uyu neuyu midzi yacho uchivabikira porridge. Nhasi ndo porridge raunogara uchivabikira iwe. Hazvisi zvakaudzwa namai vako zvinoreve izvozvo? Ndizvo ndakaudziwa sekuru. Apa mankwara unokumba mwezi uno nemwezi unoya paunoboya uzakumba wanango mankwara aya unoona musina unoita apita kuona. Hanzi iwo mushonga wakaudzwa kuti unochera uchisawo magate maviri awakasirwa. Wakachera nhasi mushonga uyu wakaisa. Wakazoya mangwana yacho ukatarisa unoona mushonga uyu unenge musisina. Unenge waenda kupi? Izvozvo sekuru handimboziva kuti unenge waenda kupi asi ndinongoziva kuti mwedzi mitatu kana yapera unofanira kuchera mushonga ndichiisa magate asi patozonodira umba inozongosvika mwaiti musiwo. Saka nanzeri dzako ndiwena kuona. Saka iwewo nepfungwa dzako uri kuramba kuti ini handisi muroi. Unenge uchiti mushonga uyu unenge uchienda kupi? Handenge chingoti vamwe handibvisira vachindirasirawo. Mike. Sekuru. Uyo ndakutaza kuti muchite mwana. Asi iye uyo ndakayangana. Basi pakukura kati ana wana wawiri watatu wakafa mimba chani. Unaona ngani? Ndakatarisa pagirazi rangu ndiri kuona uyu anenge ane vana vaviri kana vasiri vatatu dzimwe nhumbu dziri kungobuda. Une vana vangani iwe Maria? Ndine vatatu. Kutango neniona awa nzadzi dzako varibe kana vana. Dzinza rinokurira kuvana vankwasa. Hanzi ko chii chiri kupa nhasi ukatarisa kuti dzinza rako roshayiwa vana. Vana dzinza rinokurira kumhuri yemukwasha here kwaukuberekera iwe. Aiwa. Saka ufuna kuita nanza dzako dzive vana. Saka uri kuda kuita sei? Uri kuti poitwa sei kuhanzvadzi dzako dzatiri kubata kuti iwewe ndiwe muroi? Uri kuroya hanzvadzi dzako idzi kubva kushavira ukasirwa naamai vako. Uri kuti kudiko hama dzako dziri kutadza kuti hamuri idzi? Ipapo sekuru ndikuparamba kuti ndini ndinoti ndiJoy ndiyakagadzira hanzvadzi dzangu. Anozogadzira sana. Apa una zviri pachena iwe unobata baba wachivagezesa vachifongora vachita sevachigezesa ukuonera pai. Saka uyu kuti ndiyada manga bankuru ada mangarara. Iwewe kunyange takatarisa pane maziso epanyama zvaunotoita chaizvo hazvina kufanira kuitwa nemunhu asiri muroi. Zvekuchera mushonga uchiisa kuzvimagate, mushonga uchishayikwa uchizoonekwa pasisina. Zvekuchera mushonga ibikira baba wako porridge, uchigezesa baba wako uchivabata nhengo dzavo dzisi dzakavanzika idzi. Zvinotodudzira zvega noti pane mhepo dzakaipa dziripo pauri. Pari pamaziso epanyama. Ko uyu muroora uyu imbotiudzawo kuti anoita zvakati zvinotipa tingoonawo nemaziso edu epanyama kuti anoroya. Imbotiudzawo tinzi. Iwo zvakuchita zvikuoneka. Zvauri kuitawo zviri kutooneka kuti uri munhu unobata mabasa akaipa. Kumuroora zvaanoitawo zvinoratidza kuti bata mabasa akaipa ndezvipi? Isusu muroora nemaziso enyama handisi kuona saka taifamba kwese kunganga kuti taingobata iye muroora achinzi ndiye anogadzira vamwe. Apa iwe kuchenjeresa ndoka chenjere. Tangurani kana mukadaenda kuprofita kana kunyabezi iwe ndopita patsogoro. Zvinopana wapanyera lero. Hanzi ndiri kuona kuchenjeresa kwako kunyange pese pamunoronga kuda kufamba iwo ndounomhanya kusvika mhanya kupinda pamberi uchivharira matare evamwe kuti iwe usabatwe uroi pabatwe muroora. Zvino inini handivharwe nemishonga. Sekuru kana kumba kwacho anototonga kana dzimba dzacho dzese dzanabuda acho anototonga ndizvo zvishupa.
inde ndifiti yakatonga imba akasambire madhara akatadza kutonga wana. Hanzi hongu uroi iwo unobata atonge dzimba dzemanzvadzi yake. Ndiye kusaka muchiona achitodarikidza masimba kwanzvadzi dzake kudzimai akusvika unogezesa baba chaipo. Uroi iwo. Apa makaenda kubata. Iwe Maria, zvandiri kutsanangura izvi padare rangu rekukubata uroi, une nharo here, une mhikidzano, uri kupikisa here kuti ndakubata uroi? Inini pane zvandada kungobvunza kuna sekuru kuti saka munhu kana wanzi wewe nevabereki vako inini ndakuda kufa uya ndikuti zvaunosara uchiita ndakuti ungosara uchitarisa vana chete unongori uroi here? Apa uri kuzwa kuti usara uchitarisa vana basi. Ko magata lazasiya nokuchera mushonga ko. Unzwa amai vanga nechidzimu chauroi. Ndisaka adapasa iwe dzina kuti ndifuna kupasa mwana wangu akusiyire ufiti. Hanzi iwewe hauna kusiya wangonzi sara uchichengeta mhuri chete. Amai vako vaiva muroi. Vaiva nechishave cheuroi chavaishandisa kubudza nemagata. Saka ndo zvavakasiyira iwewe zvekuti usare uchiita mabasa avo avaiita. Ndiye kusaka vakakupa zita rako, zita ravo rekuti Maria. Vakabva vatokuteketera vakatogadza uroi hwavo pauri iwewe. Wazvinzwa? Ndazvinzwa sekuru asi inini ndisingazvizivi ndaingoti sezvo munhu akonzi usare uchitarisawo vana uchengeta vana uchigezesa baba vako ndaingoti pamwe zvichangopera neimomo chete. Iwe Paulo. Naiwewe Paulo. Kwese kwamaipita mifamba kumaimbobatirwa nkani yamagate? Kwese kwamaimbofamba maibatirwawo nhau yemagate here yakasiyirwa nzvadzi yako nezvimishonga izvi. Sekuru sitangoona kune mweya madzinza chete here mudzinza menyu dambudziko rori mudzinza menyu. Zvaitaura kuti chingudzo maprofita vataifamba sezvo yangu yanzadzi yangu ichienda kuchechi papo. Zvanzi nasekuru kwamunofamba makambobata here nyaya yemagate akasiyirwa hanzvadzi yako Maria kumaprofita kana kung'anga? Musoro sekuru aiwa Yamuna kutoa. asingamboibate so tanga chingudzwa kuti kurwara kwandikuita inini nenge inini ndinonyanya kurwara ndaiziva kuti nemukadzi wako. Alright. Nekuti inini ndakaberekewa ndisina kana bvudzi kusvika 18 years ndatoona bvudzi rakuti ndanaro saka handitombosiwo kuti zvaifamba usei. Alright. Vana nkani? Hanzi pane nhau yakakura ipapa. Ko iwe Maria. Naiwe Maria. Inkani yamagate yobva waenda profita. Apa unoenda kugresha. Apa upita mutengo wakumba mankwara. Ukuti mankwara wakumba chitangata anjajani. Iwewe ndikakutarisa panapa pagirazi ndikuona unopfeka machina machena uchitoenda kuchechi. Wapedza ipapo kuenda kuchechi. Ndiri kukubata kuti iwe unobata badza uchienda musango unochera mushonga uchisa mumagate. Mishonga iyo unongochera uringochiti ndechi. Munhu anoenda kuchechi anoita zvekuchera mushonga here. Sekuru inini mushonga ina akatosiya ndaudziwa namai kuti akatonditi panopera 3 months. Mama wako ndiye Mwari? Amai vako ndimwari here. Aiwa havasi asi akanditi mushonga anofanira kuchera vanopera 3 months uchisa magati momo mishonga yayo ichigara iri muviri momo. Kugresha vanoti musabate chani? Mushonga Kuchechi vanoti havati musabate mushonga here kuchechi. vanoti musabate. Unamata usi. Saka uri kunamata here kana hausi kana uchiita zvemushonga uchienda kuchechi. Ndinonamata sekuru. Kuvhara mabasa euroi nechinamato. Kochingotsiya uitenge zvinoita sisana atasvi zvipata mankwara parivhitare pachena. Unodiko kungosiyana nezvekuchechi zvongobata mushonga pachena kufanana neswana tateguru tazvo. Handikwanisi nokuti ndakatongokura ndichienda kuchechi. Maria, pangaona natsonzwa mubvunzo wasekuru. Hanzi nasekuru uri kudiko kungokusiya zvemushonga woita zvechechi kana kusiya zvechechi wobata mishonga sezvinoita isusu ana tateguru pachena tisingainyebere vanhu kuti tiri kuenda kuchechi. Ndiri kuti ndisiya ndochechi sekuru hazvikwanisiki. Kusiya kuchera mushonga. Mushonga ndinotochera ndondakatosiya ndaudziwa namai. Saka kureva kuti zviri 2 hapana chavanokwanisa kusiya. Hapana zvese ndinofanira kutozviita. Alright. Saka ukafa unonaka kudenga. Saka na wafa kudenga unokuenda here semunhu anonamata. Mhene zvozaona nyomberi wako. Apa magate edu kafuna uno.
Zvakanaka magate ako yakunoita nawo uroyi aunochera mushonga uchisanduka yada kuno. Zvakafamba bwiri namadhara tifunongwada. Zvakafamba zvakanaka kana ivo baba venyu vachona apauro ivava ndowada baba. Anobwera. Vanobvuma here kuya kuno kumatare kwamu? Sekuru baba vecho vacho nokuita basa rekumwa vanotanga benzi so asi motongotibatsirawo kuti tozongokwanisawo kuya navo kana inini vacho magati acho tinogona yabatawo sekuru zvakangodaro ainenge achatotyisa nokuti muti mushonga uye kana uchitobuda mupano kwanonga uchitoenda saka zvichita kuti ndogona kutozotadzira kumatakura futi. Wewe kumba mangwara uchiisa umasingati kwabata. Pawaichera mushonga uchiisa imomo usingachi kwabata here. Kwenini aingochera mushonga ndichidira kana ndikaona musina pandengoti kumwa mhemona anenge anditorera ndosvika ndodira umwe. Kani ifuna dzatakwira kutsogoro Robert kana abwerera magati awo. Hanzi nawo iyi Robert kumberi ndiri kuona ichatinakidza kana uyu muzukuru azoya nemagati ake pa. Pane zvandiri kuona pagirasi rako. Saka apa ndaikumbuka kuti ambopasiwa mankhwala asambe uya kudwara ataratariwe vese vafunga vakonza mparanje ichite mururu mukabudura lodupfita ita ipata ndimane. Zvakanaka iko zvino ndiri kuda kuti vazukuru ava varapwe panze apa vamire savana baba mukati medzimba dzavo. Then kana tichinge tavarapa tinozoda kuti baba wavo vauye pano uye uyu musikana uyu agone kunotakura magate ake auye pano tikombere dare irori magate emushonga aya tiaparadze nemhiko dzisi dzakasirwa namai yake tidziparadze mhuri igone kurarama zvakanaka. wanangotomona tikufamba chimwe mundisi walume kwandoti toro vakadzi saka munhu akatoda so pamwe ndinokwanisa kutogara nemukadzi wangu zvakanaka nekuti baba so anotombokwanisa notomborana songotarisa chete saka mukona kungoonda kusongogara ndingoshungurudzika saka upenyu ndosvika nawo kupi. Musikana Iwe Joy mugora nenjara uri kurara nenzara here baba havasi kubika chikafu here mubaba? Sure, sekuru. ausupita manext door. Hanzi hausi kupota uchienda kunokwata here kumanext door nokuti baba havasi kubika chikafu mumba? Handisi sekuru. Asi nhau iri pekutoti kunyadha vavo kugara kwacho kumba kwacho so kugara kwacho kwekutongoshingirira kwekutongonzigara nevabereki tione kuti zvinoenda kuzvototi imwe mari ratobatsirwa nevabereki vangu kuti tikwanise kuuya kunoko nokuti sinotobva kudhake ndikatimbogara manje iwova zvakatooma shu ndovanzi abereki vavo ndovakangwarisa vataurwa nabamukuru kuti ndovamwe vatotibatsira kutotipa mari kuti tisvike kunoko iyo danga rafiti dai kupasa mari naiwepo Paulo dai Joy uyu ari muroyi nevabereki vake dai vabereki vacho vakubatsira nemari kuti mufambe kuya kuno. Sitangoti sezvo acho munhu acho akachenjera sereki musikana ene tangopinda papo chikira drive ndakuita masikiri vanhu saka ukachenjera unopinzwa basiri pako popo pfungwa yanga itoripo saka pazvatonzi hanzvadzi yangu yaiwa saka Maria akapusa. Maria haana kuchenjeresera watamunzwa apa kuchenjeresa kutaura. tinomunzvira zvichimu zvanotaura tiri kuno chimboti sezvo hanzvadzi unomuzvira unomutera nokutongwako kutongwa kwacho sezvo mukuru paimwe basa Musavenge munhu. saka mukufure naye Maria Saka muri kumba kwamukosore naye Maria. kukure sekuru takomana zvavo ndozvaanotoita kana kunyadza tokumba kune murume wavo chaivo itori basa chairo. Mira vapindure vega pona mai hanzi mai munomuti here hanzvadzi yenyu inonachigadzisa baba munotenyora imuriko po munombomudza iwe uri munhu wechikadzi siya kugezesa baba tigezese sisu. atombozvikwanisa kutongomuudzawo pokuti kuti sisu wangu pakwafa kwakaita mai tanga tichingori vanenge vajikisa takangomuona vachingozvita tata pamwe ndo zvazviri kuno kumusha kwedu kunoko sesu atigara toga kudhake kwatinoko asi kakudhaki ikoko kwamunogara
kune here dzimwe hanzvadzi dzamunoona dzikisa baba? Tinomboziva madzino mangu kuti anenge achigezesana kuti maybe vanokumugesa uchinja usati zoziva kuti mushaka wamuwanhu wokurarama wokuti vapinda nehanzvadzi nemwanasikana. usati zoziva tozongona baba temtema ari kubuda kubaba magezesana angagesana nemusikana saka nguva yanogesa kuti ataona mushuti kuti watakuda bhaketi wapinda watogesa baba atimbotozongona baba mukubuda wakaita ongoyosimasimati wakutenda wakutenda. Po taurawo usati Joyi akangwara tazvinzwa ende rikumuteerera ande pana Maria. Pana Maria manje zvinoti hanzvadzi yedu mukuru but ndesera naye zamu ngamusikana ndikasira mufana wangu but apa Maria ndinoona kubva pamba pake pacho simba rinayo chete kuti murume ataure chete wake chaiye papapa anongoudzwa zviya anoda kuita anongoita izvozvo murume wacho pana chisu wangu ayo kubva kwati nemiwo futi sati wachisizuva makasiya basa kwaaripo zota zvatadaiso neniwo yatoti sekuru tibatsirei atoda kuti titange tatora zvimahari zvamai venyu zvakasirwa hanzvadzi yenyu Mariyawo. Kana taparadza zvimahari izvozvo, uyo muroora uyo mutorwa wamaitopomera mhaka dzaasina, munofanira kutozokumbira ruregerero kumuroora nekuvabereki vake zvekare. Mukumbira ruregerero kuna tezvara venyu kuti mugone kurarama zvakanaka, nekuti mukadzi wenyu maimupa mhosva dzaanga asina. Mazvizwa 10 years Maria arizira atora mafema tsotutu akutoshava atatu nengavapechana atatu andisununguradza kumakumbo namunyendisi sekuita asvindovaitira zvipi vandisunungura pachipomero chandaigara ndichipiwa ndozvanichita zvakanaka itai maoko kumatarana seku ndomashandiro angu andinoita yenini handitedzere pfungwa dzevanhu nemafungire evanhu kuti ndengi muroi asiri hanzi ndinobata muroi pano sezvazvo. Mazvizwa Maria taura ngatirokwanza apa apitoko tizovakonzera mangwara avo azadikirira shiri abwera azakonzera mangwara ngapira khala kuno kala nyumba zvakanaka. Muchabuda panze mumbonogara kumabhenji kuseri uko momirira sekuru shiri kana vauya ndichavapa mushonga yenyu wokugadzira mushonga yenyu naye kawazoko.